Vakakuratidza zvese zvirimo zvirikuitwa uchavo pane mumwe munhu mukabva pana makabudirwa mukaenda. Saka ndandofunga kuti nhasi racho kuti munenge makandobudirwa futi, because handisiziva kuti nhasi ndikutaura nani mai, ndikutaura nemi pachibomwe here kana kuti ndikutaura nemi makabudirwa, because patakaita this thing takaita makabudirwa mukati zviriko. Saka ndandofunga nhasi mukabudirwa futi, mataura zvamakasvika kugreen market zvisiko zviri zvaapi, chii chakaitika, because anga tisitakazotokutakura ife tisitakakutakura ife tikamati mine hanzi tokurakidzei zviripo. Nyaya murukidzwa akaenda ndere uyu hakwanisi kuti anga achitaura zvakaita kuzosataura zvakaitwa. Wati taura nemi ropa rangu riripi bashopu yakwamsekwa shopu yakwamsekwa iripi bamisheni kwachobhode misheni muchimvura bhode misheni vamarikakata pamasvika akaisa ropa rako ipapa kuziyani ndichikati mushopu yakamsekwa kumsekwa chakangaasikazvizivi anozviziva saka tikataiisire ropa yemushopu akandiuraya aida kubudirira pashopu isire yake aida kubudirira
Ambai ndotione ropa rangu vakashandisa mumasherufu sasa ropa rangu masherufu rasara rachobva kana mutoileti ndokupangidzei kushopu yamutsekwa muchikati angari kuteko kushopu no anga achirenda achitengesa imomo wakambotengesa kushopu pamutseko ichokwadi mambo ichokwadi mambo ichokwadi mambo tai ndiyo ndakazikwa ndiyo urumurihwawo akudakaenda nemashinda enyu mama iwewe wakati wewe varakurugani kune hali kune ndiro ukatika ndiendesei handiti ngatiende ndokurakidzo ndikatsvaga motikari ndikakutakura iwewe tikaenda kugreen market handiti but ndiro yacho wakaishaya saka ukaroti wakaishaya asiyo ndo wakanditi iriko hati yewo ndirakidza nditi kuyakaende vachiva ndiandoa kochintaura kuti ndiko here ndiriko ndikakabvana munesi green market iwe izwa nevamwe wake izwa iwe wakabva kunokuwo ukanditaura kuti mambo regai ndiende ndinokurakidzei pairi handizvo ndikatokutsvagirai motikari kuti endai mukasvika mukaenda mukasvika pachikati mukapinda mukavhurudza zvese mukaishaya iyo zvinhasi wadzoka futi wakunditaura kuti iriko saka makaisiyirei papakaenda iri kwarizabva iri yechikati kuiwa ndikazoka tuziva pairere arizabva iri iwewe wakabvapana ukatuziva pairi kai saka wakaishaya sei ndakaishaya arizabva iri chikati akandibvara nemishonga yake Alright, ndati izvozvo izvi wati wewe ropa rako riri mushopu mamutsekwa kuhondevhari ndikati izvozvo izvi uende kuhondevhari unotirakidza ri ropa racho vakasadza muchefu ndinoita pamisheni ndinoenda akasadza ropa rangu rakasara rachoka kana mutoireti rakasara rakakakwa mutoireti akabvuma wakutonda kuti ndakauraya akapfirwa tapera kane vakanyowa potreto yadiki mambo tangirai mambo ndarwadziwa ropa ndorudauratidza kuti ropa ndorudaratidza kuti ropa riri apa musoro asi purire ndiro yorutaura taura kuti iri pari iri green market hai iri pai ngotadza kuiona sei yakuidzi uri kuona ropa rako Alright, inini washikadzi
Makamwene udare pamuzere. Mungu ndakaenda kudarira rama raishi Mponda. Kusvika mukati chiiko chichakaita. Kudarira Mponda uyu hanzvadzi yangu inozi Tsitsi Chikati yamangara kuti ndakauraya vanhu vairi kuti mweya uri kubuda uyu nemweya umwe wacho uri kubuda wedzinza wa1920. Taenda padarira mambo raishe Mutetwa. Iye Mutetwa handi wakatonga ndi Richmond Mutetwa. Atonga wakandiona ndine mhosva yekuti ndakauraya munhu 1920 ndisati ndaberekwa. Ndikutaura chokwadi izvo zvachiri. Ndikazi ndakadini ndakauraya munhu 1920 ndisati ndaberekwa. Ndichiva ndaoneka futi ndine mhosva yechipiri yekuti ndakauraya iye uyu mweya uyu uri kubudirwa usina uyo imwe changamire mwabvunza kuti baba wako ndiani, mai wako ndiani, dzinza rako ndiani. Ndakatoti ndakauraya munhu usinei, usina mutupo, usina dzinza, usina mai nababa. Baba dzokoredzai pamataura. Vari pamataura dzokoredzai pamuchana. Saka zvadaro makatonga paMuponda. Mobva mataura zvamakataurira. Izvozvo mama kudzoka futi makuti imimi mudare muno makati zvakati. Imimi pamabvunzo mubvunzo kuti paMuponda makatonga kuti paMuponda ndakachangamire ndakaoneka ndine mhosva yekuti ndakauraya munhu 1920 na 19 neumwe mweya usina uzikanwa kuti ndakauraya sei. Saka makazvibvuma here? Ndipo ndakaita appeal kune kudare renyu Changamire. Ngoza inini unoona zvinoti kasikamadza panyaya iyoyi zvisina kuti pakozozviite sei zvitoongororwei because haungapomeri munhu mhosva yakaitwa iye asati arongwa kuziviwa kwauri. What do you mean? Munoti munhu wabva 1953 nyaya yakaitwa 1920 mutazida kuita mhosva yekutokauraya mhosva kana mhosva iri yababa kana iri yasekuru imhosva yasekuru haisiri yemuzukuru. Zvino kana muzukuru akubatirwa mhosva yasekuru kuvatesitaku takufira nhamo dzachipapausiku papausiku pakataka kurayira Mozambique kuita Zimbabwe ikuzosvika apinde pika guru tinozwa kandekuri pamhosva dzachipapausiku. Meno ndingapopindira hangu mambo pana kumwe ataura kuti inichandura ndoda kuti yatauriwe 1920 kuti 1920 unouyawo uchibhuya nemhosva tichauri mhosva yake ndei wozi iwe utodzwa kafa iwe asitama asi ndiyo kuziya nemhosva mhosva yake ndei pamusoro wemambo wangu nyaya yeziya Chikati ndingoti ngatitangire panyaya yekuti akutaura kuti takaenda kwamambo Mutetwa ndikasvika ndaipa ndati iwewe wati wakaurawa 1920 ati ende mubvunzo wangu uri pekuti uyu 1920 angazitabarwapo saka uri kuti akakuraya sei iye asati afa. Chikati handida kumutaganirura Saka wakati Chikati mhosva inoonekwa Chikati ngekuti wakandipa mukadzi akandiramba, wakamupa wechipiri akandiramba, uyu atuka mukadzi yeye kuti handini ndakapisa chikwabo changu ngozi iri pauri, mukadzi yebva andiramba tobva tagara mukadzi yebva apinda muchechi muzayaji mukadzi wangu ini mwanagara handina mukadzi, imba yakanga iripo, baba pavo iripo, nanhasi changu chako chacho chiripo, makatwa machirangu zvese vanga vanazvo ndobva watora machiraya ndobva wapisa ndobva wapanya imba iyeyi kana uchinzi ndobva
ndoanani wabereki kwachikati wakanga wabvuma wabereki kwachikati wakanga wabvuma kudzokesa mukadzi wangu panzvimbo chikati ndobva yane n'anga pamba ndobva ati wabereki zvamataurirwa ndibvarire uyu hazvisirizo ngatitore chini uyu mbudzi yondatati pai angapiwa mukadzi wangu nenjera indatati wabike doro ndobva uyu wobva ane n'anga yake nehanzadzi yake maimzoni wobva wasvika wobva watora njera iye wobva wapa huku dzikapera kufa wakatora mbudzi yona ndati ndiyo inopiwa mukadzi wangu atange kuitawo zviro zvake wobva pang'anga yawo ini vandasarasira chii ndomadagara ndingapedzerwa kuwa imeme muri makasvikirwa here ehe zvamuri kutaura ngezvekuti ndizvo chaizvo muri kutaura zvakaitika ndiri kutaura izvo chaizvo chaizvo saka imimi sei muri kutadza kutaura kuti muri pasi ende mukadzi wemuri kutaura wanga ari mukadzi weuyu here kana kuti wanga ari wani yanga ihanzvadzi yemuyu wekutanga akanga ari hanzvadzi taura zita racho aizi ani wechipiri wechipiri aizi mapi saka iwo uri pasi zviri zvirina mukadzi iwe unombodzana ndinzi gwara rehondo gwara rehondo gwara rehondo gwara rehondo ehe unombobveti ini ndinobva kumozambiki futi kausire muzviki ndiko kwandinobva kana uri mozambiki futi nani mbena ndanobva mozambiki ini ndikobva mozambiki iwe bhenadi kwa1920 iwewe gorekazi gwara rehondo wokwa 1920 nabhenadi wekwamai manje matoshamwari makutofambidzaro ndikapita remambo chikati vakauraya bhenadi iwe pakaurawa bhenadi chikati wakaoni ndandiriko ndandisina mukadzini wakaoni ndaito sei wakaregera bhenadi arikura kanongoni handaidzira kuti bhenadi aura iwe pai sei ngekuti ini ndinoda kutoripwazvo saka ini nda kutoripwawo saka ndikadzira imwe ngozi kuti aite imwe ngozi bora ichitaurirawo dare rino kuti vese vanhu vakaungana kuti wakaurawa sei kana wakasvikirwa ini ndigwarira kuti ndakaurayiwa wakachiwa zvinhu zvangu zvandanga ndinazvo wakaurawa sei wakachekwa nebanga here wakatemwa nemupini here inini chinondinetsa 1920 unachitandikuma muzvibhedhlera 1920 taigara panyashanu tinoera shawa ndosandokuda kuona history yacho because I'm tracing my history nini kuti 1920 mambo anga ari kukontasa ndikadzima wakanga apinda 1911 akazopa 1943 handiti asi tikataisa tendai chifamba usiku tendai wakanga zvavarauni ma1845 oso akazoita mambo kunana 1865 between 1865 and 1870 and period yandikutaura yese ma18 yandikutaura ona chikachiongozi kwahunde kwakusina munhu because isusu vana mutasasha kuti tizotogorongoza tishuya mawo masimiki rake rigore ripi akaona ndizvo and it means kuti time yatakapinda kuno kuma18 kuma18 ndichakuti handiti because kutora nenyaya yekuti before tendai kwakuina vhumbi
kwakuna Matida, kwakuna Juru, kwakuna Mbemberwa, kwakuna Pete. Vanhu vese ava ndivo vakanga vari before tiri kuma 18 something kuti ukatotaura nezvako. Ende vanhu vatakutanga kutaura vese ava pa1920 dzakutaura nenyaya yakadzima kwakuna Tendai naDani kwese kumashure. Handiti it means kuti vana Muponda chaivo kwakusisina vakwese kuna Honde Bhari kwakusisina vanhu vakadaro. Yanga yenzvimbo yakusasa ino. Ende vanhu vamutaura vese ava vana chikati ava 1920 chikati anga zima Honde Bhari. Vana chikati makabva ndini kwanyashanu. Makabva guri takazobva kuma 1930 takuya kusenza wanesekuru wangu wakuya kusenza ku stable allied team. Ndozo ndikubvunza kuti 1980 makuya kusenza ku allied team 1980 ndobva vakasika kuti kwanyashanu. Asi uyu munhu akatora wabva 1920. Akuini ndio ndombogula. Not iye asi wakuru wavo wakae 1930. Ende gwara rehondo ihondo ipi iyo wakawewo 1920. Gwara rehondo ndikutaura newe. Hondo yawakarwaiwo 1920 ndeipi? Midzimu iri yakuvani miri. Imira. Miri. Pane vabhenda dzine magore rehondo regwara rehondo. Saka wandikubvunza naye gore rehondo. Kuti iwe gore rehondo kutaura kuti wakafa 1920. Wakaona 1920 wakaona 1920. Asi uyu akazita zvazvo. Asi ndiwo wakuti hamwe dzeshe iwe mhosva yekufa kwako. Handiti apa ndikubvunza sei uri akasata zvazvo wakafa. Wakuti ndiye mudhekoti. Ukati aiwa ini ndandadhiwa wakadzi. Handiti ndadhiwa wakadzi asi wakadzi angu akandidzidza ndiani? Ndeuyu. Ndosaka ndamupa mhosva. Mhosva akabva yaning'anga. Handiti but inini ndakazitaisa kuti tabvunza kuti wakadzi wako iwe wakamupiwa. After nyaya yako ikweyo wataura wakadzi 2 ana nani? Pane uyanda. Wataura ana nani? Namagi. Ana namagi wakazotopiwa uyu anga atokura. Uyu anga atokura. Tuda vanhu vakapiwa iwewe uyo wasati wambozvarwa ndiwa nani? Ndio ndoda uziva. Ndio nani? Because kana wakafa uyu asati azvarwa asozopiwa mukadzi uyu azvarwa. Ndoti kubvunza kuti wakadzi wakamupiwa iwewe before uyu asati azvarwa ndiwa nani? Uruziya tuba. Mukadzi wandakataka kupiwa ndimafi. Magi wakapiwa gore ripi? Ndakapiwa ndiona sekuru wake ndapedza kuuraya vakasamaringa. Ndati Ndiko waigara. izvo zvandikuzotaura. Ndiri kuti wanasamaringa handiti hautauri nenyaya yanasamaringa utaura nanyaya yanachikati. Wanasamaringa ndowananyere. Handiti kana utaura ndowanasamaringa utaura ndowanasamaringa utaura nana muzanuni anasarowaka utaura nezvanani anane maunga utaura nezvana Muponda utaura ndowananyerewa. Awa wakupa magurukura zvako. Awa wakabva panyashanu apo imhofu. Mambo wangu ndatizvoti uyu pakuti ndakapedza kuuraya vanasekuru wake wakanga wakugara kusamaringa, kwete kuti ndataura kuti uri kwasamaringa ndakapedza kuuraya kusamaringa. Ndozvandikutaura. Ndiko takazopirwa Samaringa mukadzi wangu. unofanira kutaura iwe. Pandiri kumbokana newe ndepekuti kusamaringa kwautaura nezvako. Awa wakazouya kwaHonde awa nasekuru wacho kuma 1930 1940 ndipo wakazouya kwaHonde. Handiti and by that time mutasanga aistablisha kunoku takatona mambo Tendai atofa 1902 taamuno kare. Asi wangasatoa muno baba. Which means nyaya yako yautaura Hondo yako yautaura kuti wakaurayiwa hauna nguva rero wamutasa.
wakaurairwepi because unless kana unitaura kuti wakaurairwa kanyashanu because ndoko wakabva then to me zvino make sense kuti wakaurairwa kanyashanu hauna kurairwa mamutasamira wakaurairwepi Samaringa imutasa, samaringa imutasa wakaurairwepi iwewe inini ndakauraiwa ndio ana sekuru wake ipi tiri uko takatasanga ipi kwa makasangana makasangana epi kwa wakaurairwa kuza umetoa mtu ndakaurairwa wakaurairwa wakaurairwa ndiani hauzivi wanachikati wacho akakuraya wanasekuru wake ndiani wakaurairwa ndiani zita lake akakuraya ndiani hamuna kwadi na chimbiri ndiani hamuna kwadi na chimbiri hamuna kwadi nani na chimbiri waigari wazia kumazita asiwa waiga you can't tell me those people wakaurairwa Hapo watu pakubali. uri pamweya unitaura kuti uzivi wakaurairwa nemaurairwa wakaita wazinza wakaurairwa sei wakaita zvikundidzipa uraita wakadzipwa wakadzipirwepi wakandizipira wakadzipirwepi ndizvo ndoda kutaura taura wakandizipa kumozambique alikuwa mtoto chichipa umire pa alikuwa mtoto Samarika mira Samaringa Mozambique. urutaura nenyaya yekwanyashanu urutaura nenyaya yekwa samaringa urutaura nenyaya yekumozambiki iyo izvo wakutaura kuti wakaurairwa kumozambiki avo vanobva kumozambiki baba wakabva wedza wakabva kwanyashanu ini handisataura nyaya yekuti kwazekura kwasamaringa kana kuti nditaura kuti kusamaringa kwandataura ndataura kuti kusamaringa kwakatamira wana sekuru wake inini mavhiri mese ndandisa kubvira ndamuka ndakazomuka ndibva ndadini ndibva ndatakakuraya wana sekuru wake kusamaringa ndati iwewe wati wakadzipirwa kumozambiki papi kumozambiki wakadzipirwa papi kugorongosa gorongosa igomo redu zvinokwaigara mutasa gorongosa ndokwaigara mutasa ndadipinga chikati wacho wakazi kumozambiki wanga ari kwanyashanu ndokwakabva kwanyashanu wachiuya kuote pati saka wakakurayira mozambiki sei mambo wangu kana muri ndikunyepa zvatingaari nyaya yangu tirakuziva chokwadi mungoti tinokumbira ngekuti chikati uyu tikatangutaura chokwadi chikati ari kufamba mwanga ichitsipika kuti titazive kana kuona kana kuziva iye uyu ndiye yega ere kwachikati dzinza rekwachikati inonhongani rinonhu akawanda asi saka sei muri kunanga uyu ari hwani izvo zviri zvedzinza nyaya yako haisei munhu hwani ndedzinza inobata munhu wese mambo wangu patakagurusira pano makati usati kuoteba pendura mubvunzo ndokubvunza ndati kwachikati kune vanhu vakawanda asi sei uri kunanga pavanhu wese uri kunanga chii munhu hwani izvo chiri chinhu chedzinza asi uri kunanga chii munhu hwani why nyaya iripo mambo wangu ngekudai musha umu manga mune semukazi neni inini ndibva ndapiwa umba yahamuna kwadi umwe wacho uyu semukazi kubva yaida kopiwa umba yakwamatandarike inova imba yedzinza rekwachikati saka una matandarike waikwera tete indaikwirwa machikati
Saka mwachikaturiera na baba wake uyu ne muningina wake akatofa. Baba wake ile akafa. Munda ikweva ini. Ndimo dai ikweva. Sempa dai ikweva kumba kwa matandarike. Muri mzimu. Kwa matandarike. Ndiko kwa ikweva. Wakati wamwasikago kuyabiki watoto Mame ushu. umwe wako iwewe doro richikubikwa mwese mkazi wako angani yochenda kuyatenda doro rake richikubikwa Chiwanu chawo chikuita. muli yachidwa nani Wana matandarike waizi. Anozi togarepi. unowaziya Na unowaziya iwe unatogara togare pe angari baba mkuru wangu wakashaika makore asopera akanakodofemiri kwenyu matandarike na chikati angari mkomane muning'ina saka wese vanhu vatutaura chikati wacho na matandarike wese wakashaika Wana wako. wanga vari wana wemunhu wani iyeye baba wacho aizvani baba wacho waizi simbe right saka ndovatotaura kuti muritaura kuti munhu akauraya ndisimbe here because kana zvakuafekta mhuri yasimbe chete wanakomana wake it means kuti simbe ndiye akauraya simbe handiye wakauraya ngokuti simbe wakaberekwa ndichikati Chikati zisekuru. nechikati ndiyo zisekuru simbana hamuna akwadi wangarutaurawo ndiwo toti ndiwo kutedzana patriarch yawo kutedzana kwakaita asi ndoda kumbokorekitawo panapa apo ndanoda kukorekita hangu ichangamire apo ndanoda kukorekita pekuti kwazi mukadzi iwe kutanga wakatanga kupuwa wakatanga uripwa anga asikazi ana kare kacho waizi mavhu ini ndakatomuonawo ngemadziso angu inini kuma-60s after mavhafa panheriwe makazofa futi zvawakutaura izva ini handichabvisiwa ndiri kuti mavhu azirei makazoisa futi here munhu because ndo pane nyaya ipo mushure monga mavhu afa hapana kuzoisa umwe munhu ba Akabara pesi. Akasabara pane uyu zore mbuzi. Ozi yabereka musha. Hadi. Uri tende senisikana tundu ulipa. Uri kunokabva munhu yakanonga kakura. Musikana kaenda kana kiri. ndingambokwenezera kuchana Pamusoro imambo idare reseri pana. Kuti tizosvike panzvimbo ino mazita rangu ndiditsitsi chikati. Kuti tizosvike panzvimbo ino pamambo mutasapanapa. 2015 ndio pakatanga kubuda Bernard. Mumashure ndichitori mwanana ndio pakatanga kubuda gwara. Anga sikabudire apa. Anga ibudira pana mbuya matandarike. Kwaibudira ndio kwanga kune semukazi ndio aigadzirwa. Gwara riwondo waigadzirwa ndi munhu ndiani baba wedu na mai wangu ndio waigadzirwa. Wakabva wabata mwana wavo. Saka mati gwara rehondo aigadzirwa kupi waigadzirwa ndi munhu ndiani chikati. kumwasha Uyo semukazi waigadzirwa kwamatandarike. Asi waibudiwa ndi gwara rehondo. Anga ari mbuya matandarike. wekumuriri Mbuya matandarike wakazoshaika. Kushaika kwakazoita ndopakachizonga ubva vatanga kubuda pane uyu. Mbuya matanda nganga ngunda chikatero. Angari ngora wepachikati.
Saka pai muzvaitwa basi. ndiye waibudirwa akabudirwa ndiye waichidorwa ndishi Shona yatumika Ngatite shona cheche. kama kuti mune urapwa uri mumusha. Kanenge ngozi mumusha. Kurora nopinda pa. Munoshandisa kurora kubambuzi kwachikati sei. ini ndakanoberekwawo Topini bazvinhu zvisina. Hakuna mutorwa anorimba ngozi siye mwizi wake. Muroora itoripa kana mimwe zvamusingatozii pamwe pacho pamwe pacho ndekuti muruda kutsvaya kuripa ngozi siri yei. Ngozi ndeye muroora. Ngozi muroora pamwabva nengozi kumba kwawo. Ngozi muroora haangai kuripa ngozi yemumusha musiri make. Hakuna zvakadaro. Muchiombera Kana ngozi wani inonzi gore rino yarikwa katezvara. Ndesiye yorikwa kwamukwambo semungozi. Makamboinzwa kuti hakuna zvakadaro. Something is not right. mambo wangu nyaya itazonatsosvika nayo panapa iyi handingaigoni kuti kure neni nekuti munhu uyezvetakagani uyu zvandazosvika panapa nehanzvadzi yangu ngeuyu Bernard paakatanga kubuda muna 2015 takadaidza hanzvadzi yangu tikasauya tikazoenda kumudaidza akazouya tikambofamba akabatwa ngemoto tikati tazoenda kwashington ndichikati yekuti ndiye wakauraya tirikomedzera inini ndiri kutaura ini ndiri kutaurira uyu handazimukira ngauti uyu hayana vavandisi iyi yana baba Iyi ndeyake. saka titoti inini yandawira kana ndakamira ndazoti panotsitsi Mati? ndiri kutaura uyu uri kubuda pana uyu aitini Bernard ndiye wandakaenda kumangara kwaShemutetwa. Iye atamangara kwaShemutetwa chikati wakabvuma nyaya kuti mungati panepo munhu anobvuma chinhu chaangaona kuti chiri kutsvabaini aibvunza saka iwe utaura kuti ichokwadika kuti zvinhu izvo asi ndiri kuzviziva ngekuti anga atimbobvuma kumba tiri tega asina kubatira mushama asina kudini vanhu wangonobuda kumba aibva tatunganidzana semhuri akabuda akabvuma nyaya takauya nayo panapa takauya nayo kumangara ati inini mutongo wataura mufi handi kugoni 50 mombe saka ini zvinane ndiende kwamambo Mutasa ndobatsirwe uyezve ndipiwe mubatsiri kuti ndini nemihangadzi dzangu ndizosununguke kana zvagadziriswa ndokuzouya panapa taenda pasabhuku apa netsamba yedu iyoyo ndiyo yakazoti tisvike panapa patiri panapa Uruza nyaya yacho pandakura manje kuti nyaya iri complicated. Nyaya iri complicated kuti mune chokwadi chirimo mune manyenekwa zviro zviri anzwa pamwe imimi makambobvuma here nyaya iyi kwakutitwa makabvuma kwete changamisi fomura rikozi lokutongwa kwaikoaikutika murikuona zviko pandikuona pazvisiri nekasimika kana akabvuma kwaMutetwa what was the purpose of appealing uya kunokuya appeal kuti anobatwa zvakanaka saka purpose kana makabvumirana mukatowirirana saka purpose yeappeal yange iri yekuya kana ndakanganisa mvura ukunzi natete yavo zvadaurira nezvekuti uyu chikata akati iye mutongo waakapiwa paMutetwa wakakurisa munoona nyaya pai nyaya iri pekuti akauya kuno kumangana wakauya kumangana saka wakamangara ndichikati asi wakapiwa tsambatiso anoona panyaya uyu
ari kuapila against tsamba Okay. mambo wangu tsamba tichitopa sabhuku wakati ya tsamba iyi ikutori kuti imwe handine makamangara mukuya netsamba si panapa tikati aiwa ishe watitendai netsamba chikati handinamo chokwadi naye ngekuti nharo dzainadzo 2015 wakatonga akabvuma nyaya yake wakatongwa papa na baba wahirishe uyu baba wahiriton ndiye wakatonga wakabva ushaika mai manje ndiye wakatonga sara undio ndisi kuziya izvaingataiso nyaya iyi ini kuona kwandikuita taibatira vadumbu Ari kuyana mabvise ndizisi. takaibatira vadumbu because takangodhira neishu yakauya yakapilwa against but hatina kuzoita background check yekuti zvakambotangira para zviri pamechii dasaimgona raitinauka yakuti tikada kuti step yetofunga step tinodzoswa kumashure nenyaya yekuti panobva paiswa imwe new information Saka nyaya yemudare muno amai vafanira kunomba. Nyaya yemukadzi. ava touya watouya havo vachitobuda kutotoimba Wabudirwa Asi muno. uyu- Kana wauya koperekedza munhu. Waperekedza usatanga kubudirwa kuzi. Wakudikirekera nyaya yamai ava nemurume uyu. Zvekumanya tichimboita tichachata uyezve iye uyu wachibeda iye kubhera nemunhu tiri kukumba tisatangoenda kudaro wakabudiwa zviro wakaita izvi wakatsanangurira wakatsanangurira wakazwanana nachikati akazi nditengerei jira netsorora rangu iro makabvisa pamusha panapa chikati uyo wakabvuma wakatenga akazi musabateni chikati ndinofukidzwa ngemukadzi wangu mwana wake uyu ngozi peshe zvesho jira iro rakaenda kotohwa kotengwa ngemukadzi wake atengwa mukadzi tionekufamba ini ndichiregere kubudirwa ukandiitira zvinhu izvozvo vandagira kubudirwa wobva wafamba nabhenadhi wako jira iroro ririko kumba netsorora iroro zvakatemwa ndichikati zvari kuramba nasi ririko kumba jira racho jira riya manje aibva iye chikati uya bhaari bata asati ndisati anasvika pane uyu uyu akati andichandibati manguti iwe chikati ini handina mhosva newe ndino zvangu nemukadzi wangu mukadzi wangu ndiri peshe ndindatongudaidza kuti abve kwamutare kuti aite mukadzi wangu kuti iwe ndouramba upikisa ririko mukoma zvipindura kuti hazviri pakupeka zvekuti iwedhireni newedhirani taudaine independent person angaripo anotudza chokwadi because kana zvishobva mumakatenga jina makatenga changamire mubvunzo wekuti wakatenga jira unofungwa here ngekuti uyu ungodai asina kusvika ibudirwa jira rakaenda kotengwa ndimai wangu mai achitengerei achitengera iyo uyu rizeni yairi yei yekutenga ini jira ndakangotaurirwa chete kuti kuti ndakuenda kotenga jira rekupa ngozi iyoyo kuti ngozi yechii ndingangotsanangura here changamiri izvaizve baba izvai baba isu techinodibatsirana nekutaurana chii chokwadi because musakataura chokwadi bambuka hapana chinodii hapana chinofamba chokwadi ndochaita kuti zvinhu zviite sei zvifamba as long as munototaura kuti mai wenyu hadidi akatenga jira rekupa munhu uyu it means kuti mai wenyu nyaya yanoiziva mai wenyu nyaya munoiziva but muda kuramba nyaya munoiziva taurai chokwadi tikubatsirei kuti tiende mberi kuti tobatsirai tikubatsirai nemunyaya idapa jira harina kutengwa
Jira rakatemwa ndiani? Jira rayo wakatuma mukadzi wake ndio akaenda kutenga jira. Mai wangu wachirwara. Mai abasi. Mai wakatosheka patakata kudoka kusari Saturday yatakazungumzia. Ndo pakanga pasha wakacheka ngechipiri. Patati chitatu china chichanu kubira patazuya pana. Ndo bakashi. Mukadzi wake chikatoli. Handizivi vanogara wese kumba. Mukadzi wangu uripo. Kuti kudakana kuti muye mega kudarika ninyi yenu kunze na family wani mtuya mega kana jira makatotenga ingi pamunyaya ine Ndio tibatsana mabuti. Zuti zitango zuzama foni kuti mtetwa yo yeye akazichi. Ndiri zvakasiya apa. Inyenyu mchizi. Taura nyaya yenyu zvamakaita panyaya. Mubasigo. Vanura mu. Uchidai. Wewe ukatona ngwe nyaya kasika kutora kana 30 minutes. Ndakutosueta sikubana. Abiro muzaizve mudzi wenyu muchangamiri inini zvandinoziva changamiri ngezve mweya wavhara rehondo wakakanganiswa kuma 1920 tese vanhu vekwachikati tinouziva zvechokwadi jira titaura kuzi ndakazotenga iyi inini wacho kutenga kwakaita jira tatisitoziva kuti anga mai wangu iye jira saka machira machira atitaura ngezvavo aichangamira izvozvizvi pane mabakatwa mairi nemachira mairi akatengeswa vanhu vekwachikati ariko zvakatengwa kwachikati ndiwo ana chikati imimi ngevanhu vekwachikati ngezvagwara rehondo ngezvagwara rehondo mweya wakaurayiwa 1920 penati handizi kuti wakaurayiwa rini uye zvakaurayiwa ndiani Katika Bernard, I think that's the report. Bernard was going to take the soup from a conversation. But I'm not true the Goromonia. Okamboy, the changamidare ndingambotsanangurawo here maro nezvandiri kuitirwa ndiwo akadzamudziri apa idzi chekutanga uyu uruti ndini Bernard hanzvadzi yangu yamira apa pekutanga apa haana kuroorwa apa ukwakaenda kwacho ukwarubika mapoto ake hapana munhu wacho haana kumbouya kana nepfuma kana nini asina kuya nepfuma kudaro mune 2012 hanzvadzi yangu iyi yakatora danga repamusha remombe akaenda naro ukwarubika mapoto akatora mombe dzinokwana kuita 3 akavhara danga akaenda nedanga iroro mune adaro izvozvo apo ndakada kuti ndibvunze kuti iwewe wadarirei kudaro kazi ndiye usabvunze ba nomeita kuti ngekuti uri mukomana mukuru chiripo ngechekuti wakauraya ini wakauraya munhu wakauraya vanhu
Saka pasheka mai mwedzi yapera iyi haana kudhikireya kuti danga iroro kuti danga iroro ridini ringe ririmo mumusha. Ngepamusana pekuti kushayika kwakaita kuparwa kwakaita mhosva kuma 1920 danga iroro wane sekuru wangu ranga riri pamusha wakatoripa mombe dzikasara mumusha. Asi mune 2012 iyo hanzvadzi yangu iyi yakabva yatora ini danga iroro kwenda naro. Uyu imwe hanzvadzi yangu iyi yechipiri ine danga rekuti waenda kun'anga dzawo kun'anga kwangu waenda wakashaya mari yekupa n'anga yacho. Washaya mari yekupa n'anga wakauya kotora mbudzi dzanga dziri pamusha pangu nemabhurangeti anokwana kuita 15 ma2 in 1 ne 1 ton yechibagu ne 2 bags ne 1 ton ne 2 bags ma 50 kg wakatora kubhadhara iyo n'anga. Apo ndakada kuti ndibvunze kuti mwazviitire izvi kazi ngekuti iwe ndiwe wakauraya munhu saka tatora zviro izvi. Tiri ipo papo kushungurudzwa kwandiri kuita tiri ipo papo mune 2017 uyu urubudirwa uyu rurizi ndakauraya uyu Bernard wakasvika pakupisa imba yangu main house. Ndikamangara nyaya yacho kumapurisa ndisi kuziva kuti wapisa imba ndiani, but recently wakuita izvo zvavari kuita izvo ndipo pakazobuda pachena kuti ini ndi ndakapisa imba yangu. Ndakanga ndatokuma neamwe manext door avo kuchizi achibva abvuma kuti ndi ndakapisa imba yako. Not only that, tiri muprocess yacho yenyaya idzodzidzi ndachaiwa sofa ndarohwa kanokwana kuita katatu. Pamusoro isachikati nichokuona kwenyu warubudirwa here. Hapana rubudirwa. Aiwa ndimi mukutaura kuti panga akabudirwa akazotaura kuti ndindakapisa imba. Imi makaona kuti anga arubudirwa here. Angasibudirwa ngekuti munhu wakabudirwa apisi imba yemunhu. Ranga riri danga repamusha. Mushure monga bafa dzakasara dziri dzetrust. Angari mutungamiri wemushandini wakatora achiti kwazi ndiri kuenda kochengeta. Patakaenda kugreen market tichitumwa kutende kundoonapo nhau yana chikadzi. Tasvika kugreen market vasikana anga akabudirwa tichisvika ikoko anga ata kuti ndiri kusvika ndichienda kubata zvinhu zviri kunzi zviri mushopu zviri mundiro. Tichisvika ikoko akabhatara achiti ndatotsipikwa saizvi handisi uchaona handisi uchagona kuziva ndibatei ndibatsirei. Tototi munhu aravhurapo shopu yako munhu apinde mukati. Ndarabva avhura shopu yake zveshuwa akajambira kupinda mukati iye anga akabudirwa. Ndobva takataratara vhura maodhiropu anga arimo kuita sei kwese takangomira kuti tichaonapo pureti ichisimukiwa nayo yaitaurwa iyoyo ine maturusi nezvinhu zvainazvo. Hatina chatakaona ngazi ndatovhara mudhara ane vanhu vakusenza chii nawo tasara kuuya kuno mudhara anga atoita connection yake kudhara ndo matauriro wakatiita kusvika takazoparadzana kudzoka kuya futi kuno. Ini mazira angu
Kanala zipi kwa hivi ngozi zake kana yakatipipa mimi ngati Ndikutaura maringe nemafambiro ayatakaita pamapapana sekuti atikufamba nemunhu ari akabhuirwa wacho achitokuenda ndinokuratidzei pane zvinhu zviripo ini handibudirwi tichiri kwakungotera mashure tiona kuti chii chatora nzvimbo tasvika aya mashoko andataura ndo mashoko atakanzwa angachitaurwa neanga achidi aibudirwa saka ndiri kumaunza pamberi penyu changamiro As far as the mercy of the church, baba vangu vakusunga netai kurohwa futi zvekare iyo wacho wakabudirwa wacho ndikatopinda bhizi kutobata nandina Josephat patakaenda iyo anyway, ndiko naona kumwete kuitika nyaya yevisika discase approach afresh and awasikana wanofana kuvhekwa because already challenge chana ndekuti Bernard ndekumoskito uyo waleoni saka yedza konekiti ndiona nachikati ndoita mudzimura takaona kuti atadiscover pawachaptaiso irutete vari kupinda kana kuti vari kuda kuenda vega vachisvika vachipinda munhanga vari vega wozoda kuzodzoka kuya kuno kwatone kahindi kezvaatonzwa kana kuti watone dzimwe nyaya dzavana saka vanenge vakutobvesa nechinhu chekuti munomabvunzira mutoita mubvunzo mune munotonzi zvamunotaura zvistori izvo zvatiri kudii zvatiri kutarisira paizvo zvino zvatiri kudii bozi kuyataura akati akafamba uyo akabata wakafamba wega akafamba semuri mama mazuva acho mai vanga achitone noutano 2015 handadziye kuti takapinda kutora nasisi wangu ati handiuyi pandaita kuti uyai ndimi baba wadini wasara ndimi watakatarisita kune nyaya yedu uyo ari kubudirwa uyu wakarogwa wese wakarogwa saka mazoka mumusha mangu achikatikombata handadziiti pane hanzvadzi yangu sikoba yatakanyoresa hwana kuyaka hwari tu hwana wachanga ari uyu akudirwa asati akudirwa hanzvadzi yangu isisi wangu iwawo wakabvunza hanzvadzi yangu ikati mukoma hanzvadzi yangu ndiwe baba wedu wasara taura chokwadi kuti chii chiri kuitika ndopakatanga uvhuma nyaya yake takazosara kufamba yedu asi nyaya tatanayo ngekuti wakabva ati ukonya iri kutohwa chii chakaitika pazobuda namuzora mugwavha chikati wakati waitengesa hanzva dzangu yaishanda pawaisawe basa rikapera akatanga akugadzira matini nekodha nekutengesa ndopakatanga aibvati inini ndakabva ndaenda kuauction ndikatenga mabhegi angu 2 bhegi 1 rakandibudisa mari yakangenda ndatenga ndiko bhegi rechitu ranga rarenyi reprofit patatengenda kuauction patatengesa yechitatu mukomba wangu muzonda wakabvara sekuru ndaona maane mari kuti mari yenyu iri kuda kutsikisa sekuru sisi wangu wakabva apindura kati saka makabva maita sei kazi takabva taenda kwachecheche ndikuti kabva ndaenda kwachecheche ndaisati tambokusvika basi takazoenda kwachecheche ndiko ndakazotsikiswa nyaya yangu uyu bhedhara akadaira kuti ichokwadi chandiri kuti chikati ndisingatangi kutaurawo mwanhu wese ava kuti wakandiuraya ngechekuti wakazi parudikana rumba chikatokati musenzi wangu ndinaye saka makazodini mukoma haana kuzopindura ipapo vakabva andonyarara uchati mukoma kuchada kuchini vakabva andonyarara ndipo takazofuma remangwana rino takachizofamba semhuri yanga iripo iripo murume uyu nasekuru wake murume uyu nesu nevamwe vanhu vepachikati
tikaenda kwatakaenda warume wangu wari watatu kazipfugama yako nimde kudini ndiko kurapa pandinoita saka ijongwe pfugama yako ujongwe mukaona ndacheta rikaramba rakamira munhu ana mazvo rinotofa kana munhu ane mazvo jongwe yangu muri kuda here kuti ite mufananidzo wakadaro wakabvuma kuti ehe jongwe ribaraiswa pane wekutanga musekuru wekuyu sezani wake bvararamba rakamira bvaraiswa sezani wekuyu unozana samasaiti wana masaiti wamu ndio kwakarogwa mwana unenge kuvheka panyaya dzekwatikati vakunda chikaiva mufanga kuperekedza iya haasi tori mwana wake ngamiri kumira sei haasi mwana weuyo muzukuru mwana yatonzi yavo sezani rekai akuzvipedzangu nyaya ibva yazoenda pana chikati kwizi tichada kuendesa pana imwe mbuya ngoti hatingakupe vhititi ndimi muri rai imi maiyo uyawabegwe vana apa ndakabvariswa pana hanzo dzangu chikati kujongorera rakagara twasi asi nyaya yendiri kutaura panapa ngekudai iri si tiri kuenda kugwizi badaverezachi huku vamagwiza maoko bhatadai zvikaenda kuti murimise iwe chikati zvingobonga kuzorova asi zvingouya ndinodzoka kuti tikadza kudzoka zvichazomirima nyaya iyi endai mogadzirisa lese mhuri ndiratsvedze yake umwe mumbamani yakanyaya mati vanhu vakagara pamumbamani wakagara pai uyu mwana ndisi wangu wakatira musunaka unomise musu inini handiziwo hangu wekuti handisidiwa nei sei muzukuru mwana wasiseni mwana kwangu mutsvaga uri hana dzinza nekwatikatika sisi wangu angasango hana kunge akarora anga ari pamba ari paumba vanobereka vanogara paumba wakandochereko mumusha imomo saka anoberekwa chikati ririkuya pamai wake ndipo ndisi kuziya saka inini ndini makayayatirwa ime vana kufundiswa makadai inini ndini maweka mtu yakudii uzarokuti zvaizvikumba zvirikubudiwa ngezvikukumba kwangu I want to